Vhiki zvakamira sei nhau iyi yakatongwa yakapuwa judgment yekuti munhu arege kuenderera mberi nepaakanga akuvaka ndizvo arege kuenda mberi nepaakanga akuvaka ndo judgment yakaita ndokuzonzwa mumashure kuti komiti yanga yadecidewo pamwe pa nenyaya yekuti vana ukama hwavo ndokwakukose vese ndizvo asi vakazoona uyu nyakudyirwa mari uyu satezvarawo vese ndokuedza kuona kuti regai tiwane pamwe patinogona kuti agare hazvisiri zvenyongoro zvino pacho paanodzi anga awanirwa paanofanira kuti aende anogara ipapo ndo pakaita nyaya yokuti panoita songe pakarapirwa nevanhu ava varivo zvakare vari kuedza kurwirwa nasabhuku nokuti mhosva yawakaita kuno chirega timutsvagire pokuti achigara zvino zviri kunowanikwa zvakare pachinzi pari kuwanikwa ava varivo vari paramba zvakare zvino ndo zvatiri kuda isi kuti tidzwere komiti kuti ndizvozvo here saka tati sabhuku ngauye pano komiti yavo yaikuperi komiti sabhuku nekomiti bosuduka zvavo titinaumwa wakomire uyaya sabhuku sabhukugarai nhau yatakuteedzera inhau yakaita kuti titadze kupedza dare nokuti idare rinozikanwa neni pakasvika ipo pakuti mukomana akanga apuwa kuti avakirwa takamurambidza takati pawakapuwa hapana kupuwa zvinhu pamutengo komita izvizivo pudza imba yako iyi upepo haupagare ndokukazazvinendiripo iyo zvino tine imwe nzira yatakazoshandisa zvakare tichitonga nyaya uyo murume airamba kuti ndamuti enda unogara ipapo futi iwe enda unogara iwewe enda unogara chete parambidzwa nekomiti akati hazvisizvo zvandakaita asi takazova titauridzana imwe vaviri kusvika uyo azotaura kuti hatiti ndakakuti isadhoo isadhoo ugare zvinewo hatiti wakati azikutyava nako kuti anofa aizonataura wakachira vana vako kuti vanofa saka wakanga uchiti anogara chete against judgment yakataura ndokuona kwatakaita right iso pataakuda kwamuri ndepekuti here makanga magoipidzawo padare renyu kuti semunhu uyu
akanga aparadzirwa mari chirega tichimuwanira pamwe kuti achigara semunhu iri nhau yamaona mumusha menyu ari tezvara zvakanongera here makaronga saizvozvo toda unoona muzoreda mashoko ndani zvokutsanangura kwamuri kuita ikoko takazoonawo isi mhuri chivamwa chete tochidii toda kugara munhu nyarara atigarisane naatezvara pakutanga tanga taronga iri priority kuti pane mhuri dzikuda mastate ndokuti tambonyora zvatakanyora zvisaizwa svikupamberi pacho asi chokutanga tochimbopomodza iyi yatiinayo yaatezvara iyi tochivatsvagira pane vanovaka tasvika ipapo takatochienda tinovaratidza tavapakati munin'ina wangu nemwana Greenway vakavhunduka vokuvhunduka zvezvo yaandinokomeni hakusvikwo ndokwedu hakusvikwe kana muchiti munin'ina Obed yes ndiye akati hakusvikwewo ndokwedu iso kuno kumadheto tanga tatogara pache zvedu dari redu rekuno ukapiwa munhu stendi asi nyachiona nanhasi ndiri kuona kanzvimbo kokuti uyu aita sei karipo zvino hakusvikiki right munoto tizvo zvimwe chete imunoto ndana munoto chienda zvinoka simukai tuya nhau yatakaitira kuti komiti uyo kuno inyaya yokuti uyo akaramba kuti handisi ndakamurambidza kwaakanga apo handivambomurambidza kwaakanga adzaenda achida kupona komiti handinai ndozvaakataura zvino nhasi komiti ndosaka takati nyaya yaita akuimisa tomirira komiti kuno zvino varume vataura apo vatabvunza vari kutaura kuti ndiyo vakarambidza kweivo vaitaura kuti hausiwe handisiri ndavamashidza kende anga ari handisiri raigiri anga ari muzvipokore saka right sabu uyo ari kuti haasiri akarambidza mirai abvuma mudare riro kuti haasiri akarambidza saka nzvimbo yamanga mavavarira kuti mupomodze nhau ende munopaka uyagara ayo chino patenda kana zvakadaro nzvimbo yamakanga manongedzerana kuti ndaakunopa uyo kuti agara haina kurambidzwa nouyo ari kutaura padare rino rizati haasiri akairambidza kunyange imakati akapera haasiri akairambidza zvine zviri kuti nzvimbo iyo dare rino riri kupedza richiti kupomodza nyaya iyo semarongera makanga maita ipomodzei nomutoo iwoyo uite zvaro awane pokugara tapedza